muri yeZimbabwe aiwa kwazovhurwa hombe nekuti aiwa vanonzi Madzibaba Veshanduko aiwa vaGodfrey Karembera vakazovhura hombe manje vakazonyatsa kunyadzisa vaWikini uchivhayo neZANU-PF nokuti mazuva akapfuura takaona kuti aiwa vakapiwa opportunity yonzi vaya vachitora mota navaWikini uchivhayo vada kutengwa neZANU-PF asi muri yeZimbabwe pane zvavakaita vakanyatsa kuvhura hombe vakati aiwa inini ndiri Nelson Chamisa ZANU-PF handindi. Muri yeZimbabwe usati tamboendera mberi nokurudzira subscribe wolike woturn on the bell icon tombochera maupdates andokupa panopaZim News Live nokuti munhu munobuda muchinzi kuedza kwemuzvinabhisimusi Wikini uchivhayo kutenga Madzibaba Veshanduko zita chairo Godfrey Karembera nechishanu kwarovera pamadziro mushure mekunge mutsigiri wechokwadi wava Nelson Chamisa arambopiwa motokari yemhando yepamusoro. Saka vachiendera mberi vanoti nemusi wechishanu ajendi wemuzvinabhisimusi Wikini uchivhayo uyo anonzi Victor akashambadzira mashoko ekuti Madzibaba Veshanduko Godfrey Karembera vanofanira kuenda kumahofisi ake kunotora motokari asi mushure mekunge vashora mutungamiri wavo vaNelson Chamisa muyedzo waive muhombe asi Godfrey Karembera akamira nesimba. Pane kuti apindure, Karembera akaisa mufananidzo yake neruvara rweblue achiratidza kutendeka kusingafe kumutungamiri wake vaNelson Chamisa. Saka ndozvambo tiri kuona kuti aiwa pane mapicture akatenderera patikaona kuti aiwa ivo vanonzi Madzibaba Veshanduko vaGodfrey Karembera vakanga vakapfeka blue magamenzi eblue netsvimbo yavo vakaiputira mucheko weblue ratidza kuti aiwa vari kunyatsosapota bato ravaNelson Chamisa reblue movement. Muri yeZimbabwe kwakavhurwa hombe nekuti taona kuti aiwa akabva atojamuka achimbotudza mafungiro ako kuti kudii nereaction yakaitwa aiwa naMadzibaba Veshanduko. Pinda mucomment section tudze mafungiro ako aiwa usangana usubscribe kulike noturn on the bell icon tombochera maupdates andokupa panopaZim News Live.